vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: manzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo ndiri kuraramira ndiri kuno kunyika yeSouth Africa nemhuri yangu, uye zvekare ndine hanzvadzi yangu neumwe munin'ina wanguwo uyo ariko kunoko. Saka zvakaitika mukomana chi ndezvekuti ndine umwe mupfanha wangu uyo akazoshayika last year, akarwara. Zvainge zvichingonzi aiva nekensa mumatumbu make umo, ndo mainge muine kensa yacho. Saka akarwara for a very long time. Saka akazoti anyanyisa kurwara, pane umwe musi patakazoenda tikanomushanyira kuchipatara uko kwaainge ari, ende tikatoona kutoti ya upenyu apa painge pasisina. Akabva azoti kwatiri, including naamainini, akabva ati motikari yangu iripi? Tikabva tati motikari iriko igere kumba. Akabva ati motikari iyi handisi kuda kuti munge muchizoitengesa, ndikuda kuti motikari iyoyo munge muchizonoipa baba vangu, ivo ndichazovaudza kuti vari kufanira kuti vange vachizoita sei nemotikari iyoyo. Tikabva tati tazvinzwa zvakanaka. Saka akabva azoshayika manje, ndokubva tatotanga kutofambisa nyaya dzekuti munhu tinge tichienda naye kumusha. Zvino mukomanashi patakazotaura naamainini tikabva tati kuti adii tangoshandisa motikari yemukomana so that ange achingotakurwa nemotikari yake, tichiti avo vefuneral vatitendedza kuti tinokwanisa kushandisa motikari yake, ende motikari yake inenge ichidhiraivhiwa newefuneral zvekare netrailer. Ivo amainini vakabva varamba because vakaona kuti kana motikari iyi ikagara yaenda kuZim inokwanisa kuzonetsa kudzoka kwayo. Saka vakabva vazoramba, vakabva vati hazviite, motikari ngaisare. Then after tabva mukuviga mupfanha wangu ndo patainge tichazotaura nezvayo motikari. Saka takazoenda, since tainge tichingoziva kuti munhu ainge akaudzwa nanyamufi kuti motikari iyi ainge asingadi kuti inge ichitengeswa, so takazoti tadzoka kunoko. Then ivo amainini ndo pavakabva vazoti banguru ndiri kukumbirawo kuti munge muchiuya kumba. Ndokubva ndazoenda kumba kwavo, ndakatopfuura ndichitotora mupfanha wangu nehanzvadzi yangu, ndokubva taenda kuya. Saka ivo amainini vakabva vati sezvamuri kungoona kuti panapa zvinhu zvakatooma, mumba hamusina kana chikafu, ndanga ndichikumbirawo kuti munge muchinipa mvumiro kuti ndinge ndichitengesa motikari. Takambotanga ticharamba, but vakabva vazoti hamusi kunditeerera, ndiri kuda kuti kana ndikatengesa motikari iyi ndobva ndatanga business, imiwo ndichakupai half, then inini ndobva ndatorawo half. Saka motikari iyi mukoma takazoitengesa iyo ne140,000 because yainge iri Toyota Fortuner. Saka takabva tazoitengesera umwe murume muSouth African. Saka baba takabva tazovaudza mushure mekunge taitengesa, vakabva vati kana zviri zvo zvamasarudza vanangu zvakanaka, but hope idzi ndakatogara ndakuroterai hope ndichimurota mukomana achiuya kwandiri achiti motikari yangu baba yatengesewa motikari yangu. Saka baba takabva tazovapa 20,000 rands, then mari iya imwe 120 yakasara ndo yatakazogoverana. Then amainini tikabva tazovapa hafu yavo, ndokubva vaenda kwavo, isuwo tikabva tatora hafu yedu, ndokubva tazogovana mari iya. So mukomana zvava kuitika ndezvekuti murume uyu pose apa ainge asitomborina macomplaints. Saka akazondifonera achiti motikari iri kumupa maproblems. Ndikabva ndati iwe shaha inzwaka, motikari iyi wava nemwedzi mingani uinayo? Iye akabva azoti motikari iyi ndatova almost 7 months ndiinayo. Ndikabva ndati zvino unoreva kuti kana ukatenga motikari 7 months later ndopaungadzoka here uchichema uchiti motikari iyi yava kundipa maproblems? Nekuti motikari iyi handiti unoziva kuti takakuudza kuti motikari iyi muridzi wacho akasofa. Iye manje mukoma akabva ati ipapo ndo pandanga ndichida kuti unge uchisvika mufwetu, because motikari iyi ndakambozama kuigadzirisa uye yanditorera mari yangu yakawanda. Saka kwose kwandiri kuenda mushure mekunge ndaona kuti motikari iyi chatova chikwambo chiri kuramba chichingondibuditsira mari, because yandipedzera mari motikari iyi. Saka iye akazofamba, hanzi ndikaenda kune vamwe sangoma avo vakamuudza kuti motikari iyi ine chivanhu chiripo, ari kufanira kuti ange achidzosa motikari iyoyo, then isusu tobva tazomudzorera mari yake. Saka iye akangoti vafetu, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindidzoserawo mari yangu mune zvakanaka, handisi kuda hondo nemi. Apo pandichauya nemotikari yenyu iyi
ndiri kukumbirawo kuti munge muchizondipawo mari yangu. Chandiri kungoda pari zvino imari yangu chete. Mari dzose idzo dzandakaburitsa ndichigadzirisa motikari iyi hadzina hadzo basa, dzakatonyura. Chandava kungoda imari yangu yandakakupai kuitira kuti ndikwanise kutsvaka imwe motikari. Saka mukoma ndo nyaya iripo. Motikari iyi igere kumba kwake, haisi kana kumbofamba. Saka takatombomukumbira kuti nhaiwe, ko kana tikaendesa motikari iyi kuauction, isuwo mari hatisisina. Sezvamunongoziva kuti mari haigare pamunhu, isuwo takangogovera nawo mari shomanana. Saka takabva tazotaura naye tikabva tati nhaiwe, tinokumbirawo kuti unge uchiendesa motikari iyi kuauction, then kana ukatengesa motikari iyi kuauction wobva wawana zvako mari yako. Nekuti sezvaunoziva kuti mari haigare pamunhu, because 7 months later you do not expect us to have this money. Mari yacho hatitomborina. Kana vari saamainini, ivo vava kutogara kuzimu, vava kutoita zvekutohodhawo mabhebhiwe vachitengesa. Ende patakataura navo vakabva vati imi tizai munge muchiuya kuno, ini mari handina. Saka takataura naye murume uyu akabva ati alright, pakanaka. Saka musi uyo waanoti paakataura nevanhu vekuauction achiti ari kuda kutengesa motikari, ndokubva vazotumidzira vanhu vavo maagents, ndokubva vazoya vakabva vaona kuti motikari iyi yakatonaka. Iye akatoshamisika, hanzi ainge achitotya because motikari iyi aiziva isingafambi, achitanga kufunga kuti zvino kutengesa motikari isingafambi as a non-runner hapana paangazombowana mari yake yose back yaakatipa. But hanzi akati apa agent uya key achinoneti key on kudai, ndo paakabva atonzwa motikari yeye ichitodhuma kutorakidza kutoti ichiri ball. Ende ndokubva vatobuda nemotikari for a test run, motikari ikatonzi ichitori ball. Saka motikari iyi mukoma zuva yaifanira kuti inge ichizotorwa, inge ichizoendwa kuauction, nzi pane umwe murume anoshandamo street imomo maanogara. Murume uyu ndewekuzimu, hanzi anoshandawo sagarden boy. Hanzi akabva azongouya pamba pake achimhanya, hanzi aita kurova gedhi nedombo, ndokubva aenda kuya akatsamwa. Ndokubva aona kuti murume uya aitita sekunge munhu ainge akabatwa nemadhimoni. Ndokubva atanga kudanidzira achiti motikari iyi kana ukangonoitengesa chete, motikari iyi kana ikangotengwa chete, ziva kuti vana vako vose nemukadzi wako vose vachafa zuva rimwe chete. Saka iye anoti akabva atoona kutoti murume uyu zvaainge achitaura zvainge zviri zvechokwadi, because hakuna kana ainge achimbozviziva kunze kwemukadzi wake kuti ainge afunga kutengesa motikari iyi yatakamutengesera. Saka ndiro dambudziko ravapo mukoma. Isuwo hatina kana sendi mukoma, seni zvangu kuti ndinganzi ndinokwanisa kuunganidza 20,000 kubva zvandainge ndakauyawo muno muSouth Africa. 20,000 yandingatoti ndo yandakatobatawo yakabatana, ndiyo mari yandakapiwawo ipapo mushure mekunge tazogoverana pamari iyo yatakazogoverana after tazopa amainini yavo. Ndinotodemba mukoma kuti ipapo ndingadai ndakatangawo chibusiness, ndingadai ndakadzokerawo kumusha sezvakaita amainini. Izvezvi mukoma nashe handitomborina kana plan. Akaye mustaki mukoma, handitombozivi kuti ndoita sei. Zvaizvezvi ndanga ndichitofunga kutoti ndongotorana hangu nemhuri yangu, ende takatombotaura nezvayo nemunin'ina wangu kuti zviri nani zvimwe kuda kana tikaenda kuBotswana kana kuti kuNamibia tonotanga humwe upenyu patsva ikoko, nekuti 140 naimi ingabuda pai, mari yacho hatina. Asi kana kuri kunzwo kune vanoda motikari, kana kuine vari kuda kutenga motikari, motikari iyi ichiri yakanaka mukoma, but ine chivanhu chiripo. Motikari iyi mukomana ainge akati yaifanira kuti inge ichienda kumusha yonopiwa baba, then iye ndiye ainge achazoudza baba kuti motikari iyi vaifanira kuti vange vachizoita sei nayo. Takakanganisa. Ndezvipi zvatingaita kuti tinge tichikwanisa kugadzirisa pacho apo patakakanganisa? Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi takakanganisa, but ndezvipi zvatinokwanisa kuita kuti tinge tichigadzirisa apo patakakanganisa. Naimi zvamava kutivhundutsira paunenge watenga motikari, motikari inenge ine chivanhu. Mufi akasiya ati motikari yangu handinoda kuti itengeswe, ndoda kuti inge ichinopiwa baba vangu. Ivo vatengeserwa motikari iyaiya kutoigadzirisa motikari iri kuramba kugadzirisika. Zvakangoma hazvo veduwe.
yo rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 30 years ekuberekwa. I am a married woman uye ndine vana vangu vaviri. Saka pesa apa mukoma ndaingogara ndichingokomplaina ndichingoti kumurume wangu aiziti iwewe usingafarire kuita bonde neni because pane pamwe zvinhu pazvakambooma zvekuti aingoita bonde neni sometimes 2 times a month. Saka murume manje akabva azoya kwandiri akabva ati baby, there is something that I want to discuss with you about our love life, our sex life. Ndikabva ndafara paya ndikatoti Mwari makanaka, maybe munhu uyu ari kuda kundiudzawo zvinomufadzawo nezvisingamufadzi. So zvandakazoita mukoma ndezvekuti usiku hwacho ihwohwo takatoprepare paya ndokubva tatoenda kubedroom. Saka tainge tatotenga kalubhu kedu, so akabva azotora kalubhu kaya manje iye manje ainge akamira ndokubva ati ndaifanira kuti ndinge ndichiita zvekumukotamira. Iye ainge akamira at the edge of the bed, inini ndakamukotamira. Saka akabva azotora kalubhu ndokubva atanga kuzviisa lubhu iyaya pazvigunwe zvake ndokubva ati baby, ndikuda kukurakidza zvandinofarira pandinofarira kuti ndinge ndichizokuita napo kana ukandibvumidza. Saka mukoma ndakarohwa nehana shure mekunge ndanzwa kuti kwacho kwaainge ava kuenda kwainge kusiririko. Ndikabva ndati iwe uri kupodza kwauri kuita kusiririko. Apa ainge achiri kushandisa zvigunwe zvake akabva ati ndiko. Saka ndakabva ndangoti regedzai ndinge ndichingoona kuti ari kuda kuita sei, since iye ainge achida kundiratidza zvacho zvinomufadza. Ndopandakatonzwa kutoti munhu ainge ava kutoisa zvigunwe zvake, akaisa chigunwe 1 because chainge chisinganyatsokupinda zvakanaka ikoko kusim 2. Ndokubva aisa paya akabva ati ndozvinomufadza. Koma ndakabva ndaramba ndikabva ndati kwete, hazviiti, handikamboitwi ini nekusim 2 because ipapo ainge atoisa lubhu pasikarudzi yake ava kuti ainge achida kuisa sikarudzi yake musim 2. Ndikabva ndaramba. Saka munhu akabva anditsamwira. Mukoma ndakararamisana nemurume, it was really painful for about I think 2 weeks. Nemurume tisingataudzani. Apa ini handiende kubasa muswere wese wezuva, ndinenge ndingori ndega apa kwacho kwatinogara kuma low density. Saka handina kana munhu wekuti ndinotaura naye. Munongoziva upenyu hwekumasebhabhu kuti everyone will be minding their own business. So usiku hwacho akazoti adzoka, ndava kunzwa kuti now I can't take it anymore, nokutaudzana nokuita sei. Saka usiku hwacho paakazodzoka ndakabva ndazoti it is fine, ngatitaurei kana zviri zvo zvaunofarira. Okay, it is fine, we're going to do it. Saka ndopa akazototanga kutonyemwerera usiku hwacho mukoma. Ndopa takabva tazoita akashandisa lubhu yake but zvainge zvichirwadza, handidi kukunyeperai, zvainge zvichirwadza. So far inini nemurume wangu ndingati tazviita zvinhu izvi for about 4 times but handichade hangu kuti ndingoramba ndichitwa nekusim 2 because chandakatoona ndichokutoti iye manje kusim 1 haatokufariri zvachose, haana kana chikonzero chaakandipa because ndakamubvunza kuti iwe sikarudzi yako sandiwo mamiriro acho ainoita like normally kubva zvaukandiroora sikarudzi yako haina kumbogara yakamira semamiriro airi kuita because musi wandinomuti okay it is fine ndichaita nekusim 2 unotonzwa kutoti inenge yakatomira chaiko ende anenge achitoratidza kutoti anenge achienjoya. But kana tikaita nekusim 1 uko kunotarisirwa kuti vanhu munge muchiita bonde nako inenge isina kana simba. Saka ndakamubvunza kuti iwewe uri gay here? Haana kana kumbondipindura, akabva aseka akabva ati ko munhu ari gay anoroora here? Ndokubva aseka zvake. Saka iye anoti ndokunomunakidza ikoko but mukoma inini I don't feel like I want to do it anymore. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Murume wangu uyu ndingamubatsira sei? Ndinomuda but zvaari kundiitisa manje ndo zvichakonzeresa kuti marriage yedu inge ichizoparara. Uye ndikukumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti zviri normal here kuti as a couple munopota muchiita nekusim 2 because iye akati it is normal, munokwanisa kuita kusim 1 pamunenge muchinzwa kuda uye zvekare nekusim 2. Hazvina here zvazvinozondiafecta zvekare the more yandinoramba ndichiitwa bonde nekusim 2 because ndinotonzwa kutoti hakusisiri normal zvakwaimbova nezvakwava right now. I feel kuti at all the times kunongogara kwakashama. Ndinokumbira kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Kana kuri kunzi I have to walk away, it is so much better that I walk away right now ndisati ndanyanya kudhambiswa kusim 2. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva
kuna vahanzvadzi vedu, please ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Kana kuri kunzwa uri murume unofarira kuita izvozvo nemukadzi kusim 2, please come to my inbox and tell me your own side of the story, kuti chii chinenge chimboitika panguva yacho iyoyo uchiti kumukadzi ngatitei nekusim number 2. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Mwanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 18 years ekuberekwa. Ndina hangu kumbogara ndakaroorwa. So mukomana chi, ndine mukomana wangu uyo wandakatanga kudanana naye apo pandainge ndichiri kumaform 3, uyo akandibvisa umhandara. Saka inini naye takabva tazorambana because ndakazomuchita and ndakamuchita nebest friend yake. Saka best friend yake manje akabva azonomuudza kuti ainge arara nini. I was really hurt mukoma because mukomana uyu ainge akandinyengerera for a very long time achiti ndokuda chichichichi. Saka kuzongomuvhara ndakabva ndazongorara naye. Saka akabva azoenda akabva azonoudza mufesi ndokubva atsamwa akabva ati iwewe uri huri handikambokuroori, ndokubva tarambana paya. Saka inini nethis ex-boyfriend of mine tinongogara tichionana since tose takangokurirawo in the same neighborhood, uye zvekare tinongoenda to the same church. Saka tinogara tichingoonana. Saka this guy manje akabva azouya kwandiri ndokubva azondiudza kuti iye ainge akaudzwa nemaparents ake kuti aifanira kuti ange achiroora umwe musikana, but musikana uyu naiyewo maparents ake vanouyawo kuchechi but they are going to a different assembly. Iye akazoya kwandiri achinditi uyu munhu waari kuda kuroora haamudi. Akabva ati zvinoita here kuti iwewe unge uchizova my secret wife. Saka ndakabva ndati iwe nekundiignore kwese kwawakandiita pose apa unofungidzira kuti I was just waiting for you. Ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndava nemunhu wandainge ndichifambidzana naye. Akabva anditi from now on munhu iyeye watomuramba. Ndokubva andirambisa mukomana wangu. Saka iye akatoenda akatonorora musikana wake. Saka right now ari kunditi asati achata ari kuda kundiroora. That is the thing that is holding him up because havasati vatombova ne-wedding date. So iye akabva azoti kwandiri ari kuda kundiroora in secret. Ndikabva ndati you mean kuti you're going to come and pay my parents something and vanotokuziva ka everyone is going to know. Ndikabva ati yes. Saka panonetsa. Saka zvinhu zvedu tichangoita in secret, then ndichazokuroora in the future, but for now ndikuda kuti iwewe unge uchindizvarira mwana. Ndakamboramba mukomanashi but so far inini naye tiri kutoita bonde tisingamboshandisira nedziviriro. Saka ndikuda kungobvunzawo kubva kune vedare renyu kuti zvinhu izvi zvandiri kuita nemunhu wangu uyu, what are the advantages and what are the disadvantages, because I think kuti ndinokwanisa kungobatira pamuviri anytime because munhu ari kuita kugara akandiruma muchochororo. As long as I am not on my periods every day mukomanashi ndinenge ndichingoipiwa. Anototi akabva kubasa anototi achibva kubasa anotouya nekumba obva anditipinda mumotikari, then we wait kusvika kunze kwasviba munhu obva atorara neni. And ari kutoti ndoda kukumitisa ndisati ndachata, and ndoda kuti iwewe unge uchizoita my first born so that pakazongoitika zvinenge zvaitika iwewe ndiwe unenge wakandizvarira mwana wangu wekutanga. So these things that are we doing hazvizondiremeri inini here mangwana. Please advise me. Apa iye ari kuti ndinge ndichikubvisira mari inokwanisa kuzoita maxes, ngatimbomirai just for a little while then later on ndozokubvisira mari. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira maadvantages nemadisadvantages ezvinhu zvandiri kuita ndeapi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo anzi each and every day ari kugara akandiruma muchochororo, ari kuda kundimitisa. Newe wobva watobvumawo kutomitiswa nemurume wemunhu. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section.